senior vamwati the principal vamwaite hamene mazita kupfekera nekoko kuwanda kwavo zvichienda neunyanzvi uye zvika nekuti munhu ronde mhanzi munhuyo agara zvakare pazvakadii ndimkoma shepherd nyani koma shepherd zvaitika pano mazvipiwa ose zvichitambira sei zvinhu zvingazvikudza nekuti isusu tichitanga hatambobvuma takazvifunga asi ndinotenda misa vopfuma mari kuti gamba remumhanzi nevanhu vakatanga navo vana vatakabereka isusu vari kutiratidza gwara rekuti isusu takatadza kuita zvinhu zvipati tichitenda nekuti organization iripo pakubatsira nekubatsira vaimbi vakatadza kunyatsogadzira upenyu hwavo vakasiyana vachishupika but this organization ndaitya nekuti inobatsira vanhu vese muimbi even asiri muimbi ndinotenda nezviri kuitwa panapa ndichinonche album yalenard kaunti sekuru madyira sekuru madyira ndinotenda nezvamaita although ndiri mukuru asi ndaona kuti apa mandidzidzisa zvinhu zvandakatadza kuita ndiri mudiki wavo mari ndotenda nezvaitwa nevafana mawiro amaita panapa mauya nevamwe wenyu vatinatimadzisekuru munyaya dzemhanzi ana nicolas zakariya mauya wazvakaira naso kwamakore mauya wazvakaira naso kwatimafiya ndevere zvinotiratidzei izvi kana tichikuva isisuka waro wemimhanzi yemuno munyika yezimbabwe pamberi pevaimbi vachikusungukira izvi saizviita nekuti toda kuti vamwe vaimbi vavanozotora pamusoro kana zvichitwa ngatizvisapote tibatsire nekuti isoganizatheni isumukire nekuti isu tine vana vatakabereka isu mazuva edu mashoma asi da kuti tisapote zvisi ekuti tizvifambe kuti vaimbi vavo mashoma.